Makadya vangani? Two. Chete. Ko vamwe vari kudyiwa nani? Ah, handizivi kuti vari kudyiwa nani pamwe ndini ndiri kudyawo zvangu ndikuziva two ndakadya. Ndati mwana akarovera nengoro yake yemoto ndiani? Singazivi kuti anga chii chacho chinetsa kuti arege kudini arege kugarisika nemurume tiita takamushandisa kuti arege kudini kuroorwa bva arovera mukwasha Chitaura, chitaura wega kuti ndiwe wakakuwadza iwe kuti mwana abve ndakakuwadza ndini ndakakuwadza ndega kuti asa arege kugara nomurume. Uri kuzinzwa izvi? Vanakirwa nazvo ka? Ndiamai vako, ndibaba mukuru. Handiwe here wakanzi iwe bvisa chipfeko chako chaunga unacho iwewe chemukati chichena chichinzi chinonyangadza pano panodiwa zvitema. Yaichokwadi sekuru. Saka uri kuti uri kuti hauchazivi uda kuti ndikuudzireni. Ndokuudzira inini here? Sandizvo here zvawakaita? Yaichokwadi sekuru. Ichokwadi zvakaitika. Asi unoziva here kuti chakaitika chii? Handizive sekuru. Amai vako vari kupi? Amai ndivavo vagarapo. Pamakarota imi mizingizi muchirirova kudai so makarota hope dzizingizi muchirirova nemaoko enyu richibuda ropa. Hapasiripo here pakamuka mwana uyu asisina mimba? Ichokwadi. Saka ndibaba vangu here vakauya korova zingizi? Handisatombozivi kuti ndivo here kana ndiani, ndikutofungidzira. Ndikutofungidzira kuti ndivo here. Wasikana newe iwe ndiwani uri ani uri muzukuru uri uri chii kuvanhu ava? Mimba yakabva wakaziva kuti yakabva sei? Kwete, ndakangofonera mhamha ndichiti mhamha ndazvitakura asi ndoda kuuya kwamuri ikoko. Pane Mhinduro yavo vakakuti iya. Vangonditi chimbomira ndozokuudza kana ndakuda kuti uuye. Ini ndakagadzira mwana wangu Nyaya iripo. kuti arambe achienda mapiriyodi arege kuroorwa. Taurai mega. Taura wega iwe. Ndati ndini ndakagadzira mwana wangu kuti asaroorwa ndikamugadzira kuti arambe achienda mapiriyodi. Nditorere chisero chiuye pano. Tora chisero chiuye pano ada kunyepa uyu. Ataura chokwadi uyu. Anonyepa. Maida kuti zviite sei pa Uvhure gona rangu anonyepa uyu. Akafa. Maimuuraire chii? Tachida tazorore. Azorore anga akura zvakadiwa munoti azorore. Vhura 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 pakasika tona ari kunyepa uyu. Nyatsa kuta. Ndati chiri kutambudza vana ava chii? Uroyi Wani. hwangu. Kose mamusingaudzi vana. Zvasingaiti kuti ndivaudze kuti vana ava ndini ndiri kudii ndiri kukanganisai kukuroyai ko ndiri kukuitai. Shava. Vazukuru. Ndini mukanya. Notenda. Ndauya nachihera uyu. Notenda. Tipindewo mudare renyu. Tatenda. Nyika ichiona. Ndizvo. Kuti aiwa sekuru Shava Mhofu vakauya kuzoyambutsa vanhu. Ndiro. Nyika izive kunyange nevari ku kuMasvingo eZimbabwe. Ndiro. Kunyange nevari kuChinhoyi. Ndizvo. Makoko. Ndiro. Vazvione nevamwe vamakatumira mhiri. Ndizvo. Vazvione kuti aiwa sekuru vachiri kubata matare anotyisa anoshamisa anoyambutsa mhuri. Ndiro. Tiri kukumbira kuti mutitendere kuti titore dare renyu rineiri tichinzwa kuti chanetsa vazukuru vauya mudare menyu chii. Hatikuenderei kumberi isu tinongoteerawo kumashure. Tinozongokubatai muromo pate ichida kungobvunzisa vazukuru venyu kuti tingonzwisisa kuti zvipi zvinenge zvichivanetsa asi hatisi kushopera atinongobvunza mubvunzo mumwe chetewo zvawo kana muviri. Ndiroro. Tinotenda. Muri piri. Muri kuti mi muri piri. Mutauro watotaurika. Mutauro watotaurika. Wataura kuti muri mabvakure. Wataura kuti muri mabvakure. Pamusoroi pamusoroi vana piri. Vana vauya. Vanonzwa vanoda kunzwa dare. Saizvozvi wati atine ukama. Ini handizive ukama hwavo kuti huri pai. Ndinokumbira kuti vana vasunungurwe. Zviro zvivaendere mberi. Mute ndiyoyi nehanda nyakasikana kusvika kunana Chaminuka. Basa ngarifambe zvakanaka. Ndinotenda ndochitorawo pfumo negano padare rawo wana kuti zviwanakire. Tinotenda mupururu. Hamusi kurwara? Mombonditenderawo pashoma. Mombovatenderawo pashoma. Ndimbokandawo hakata dzangu mbiri. Ndambokandawo hakata dzawo mbiri. Kusvika papfumbamwe. Kusvika papfumbamwe. Kusvika pasere. Kusvika pasere. Vadzibatanidza. Vadzibatanidza. Kuti ndinzwe. Kuti vanzwe. Nyaya yamafambira. Nyaya yamafambira. Papfuma yamauya nayo pano. Papfuma yamauya nayo pano. Zviro zvinake. Zviro zvinake. Haimi. Haimi. Nditaurirewo zvakanaka. Vataurirewo zvakanaka. Vana Zviwayo ndiani? Vana Zviwayo ndiani? Tisu. Ndiwani? Ndiwani we? Ndini. Piri ndeipi ko yauri kutaura? Ndeipi ko yauri kutaura? Piri ngemurume. Naiwe chera. Naiwe chera. Uri kuona vanhu vari kunyepa. Uri kuona vanhu vari kunyepa. Zviwayo ndeipi? Zviwayo ndeipi? Ndini ko ndozvarwa. Ava ku. Vana mbuya. Kwana mbuya. Zviwayo ndeipi? Zviwayo ndeipi? Zvakanaka. Ndini amai. Amai. Nemo nemo. Yabatwa zviwayo. Nditorerewo pfumo iyo nyakukanda mari udzosera. Nditorerewo pfumo nyakukanda mari udzosera. Timbonzwa izvo. Timbonzwa izvo. Nhasi maita munyama. Maita munyama. Asi maita mhanza yakanaka. Asi maita mhanza yakanaka. Masangana naambuya. Masangana naambuya. Samanyanga nzou. Samanyanga nzou. Hamuna kusangana nasekuru. Wamhofu wamakajaira. Vanokubhabhadzirai nhaika. Nhasi masangana. Masangana naambuya zvakanaka naka. Zvakanaka naka. Uri kuita sei? Hapana. Iwe. Ndati moyana uri kudii? Ndaka indiro yemhute muzukuru. Wangouyawo iwewe. Ndati indiro yechi? Ndati moyana uri kudii? Hapana zvandoziva. Zvakanaka. Mirai tione. Mati ani mutupo wenyu? Ana Piri. Soko kai. Maputukezi. Hazvina kuipa mwanangu kuti muuye uri pano. Wauya pano zvakanaka. Asi chandinotaura ka zvafanana nezva ndivhurirewo apa sekuru dhonzai rivhurike. Handidi kubiridzirwa. Vanhu vakandibiridzira vhurai tione munorivhura here. Pane here angada kuvhura pfumo iri? Hapana angada here kuvhura pfumo iri? Rinovhurika iri. Ibakatwa iri. Uya. Uya pano ibva ipapo ngauya. Vhura pfumo iri tione kuti ungarivhura here. No, vhura watendera matare ese aya kuti afambe zvakanaka handei. Pane here anorigona? Ndipei. Muzukuru uya pano. Tingatoite sevana. Vhura pfumo. Vhura pfumo iroro. Dhonza. Ngarivhurike. Ngarivhurike pfumo. Ehe. Vauya zvakanaka. Ndipewo. Mari tadza munogara pano. Zvichireva kuti hamuna kuera. Zvakanaka. Mauya pano zviwayo. Hongu. Nemi ana Piri. Nemi ana Moyana. Mazita aya ndeyani? Moyana ndosei yedu. Taurisai serek. Moyana ndosei nemi yedu. Pana naiko. Moyana ndosei nemi yedu isu. Mauya pano. Ichokwadi. Ndizvo. Hongu. Ndokubvunza here mubvunzo? Bvunzai yenyu sekuru. Chii chakakonzeresa kuti ngoro yemoto yako yawakanga watengerwa iwe nemunhu wawaifambidzana naye muchiita tingati ndingati chi rega ndinyatsotaura zvakanaka sekuru manzwa here ndoda kuedza kutaura kuti waiita sekunge eh, chipfambi handingati chipfambi mafaro nhaika yekuti wari kudanana amai hawaziziwe baba hawaziziwe tete hawaziziwe uyo wotengerwa ngoro yemoto ngoro yemoto iyoyo akaishandisa mwedzi mitatu wechina yobva yarowera. Basa asina chinhu. Chii chakakonzesa izvozvo? Mubvunzei. Zviriko here? Ichokwadi sekuru, ndikutoshaya kutonzwisisawo kutoti chii chakanyatsoitika. Handitozivi. Ini chandinoziva handichazive mutupo wengoro yemoto dzenyu. Ini chandiri kuziva ndechekuti yanga yakanziwo iyo pachayo iToyota. Ichii motikari? Itaurira vanhu vanzwa. Yanga iri Toyota Hilux. Wakapiwa zvaita sei? Ndakanga ndatengerwawo newana ndichifambidzana naye, anga akatinivimbisa kuti achazonobvisa kumusha kwedu. Saka pakuzopararawo pakaita ngoro yemoto, kuwirirana kwacho kwakabva kwatanga kunetsa kusvika izvezvi zvaachabatikewo. Right. Nhai vazukuru, ndinoda kumbobvunza. Ndingabvunzawo here muzaya? Ndichibvunzira vazukuru vako ava. Nhai imi iwe muzukuru iwe. Nhai ka. Ngo sekuru. Hongu ngoro yemoto yakaparara. Pamakaenda imimi kwaanochera ndarama yepasi kuKwekwe, makaitei paanocherera ndarama yepasi? Pane zvamakaita zvibinge? Ah, ndichanyatsozive sekuru. Handiwe here wakanzi iwe bvisa chipfeko chako chaunga unacho iwewe chemukati chichena chichinzi chinonyangadza pano panodiwa zvitema? Ya, ichokwadi sekuru. Saka uri kuti uri kuti hauchazivi, uda kuti ndikuudzireni? Ndokuudzira inini here? Sandizvo here zvawakaita? Na, ichokwadi sekuru. Ichokwadi zvakaitika. Kana zvichisiri chokwadi unongoto Usatya hako ka kuchikidzirwa neni. Aiwa, ini ndiri kukubvunza chokwadi. Aiwa, Ndati sandizvo here? Ichokwadi sekuru. Pakanzi pano panodiwa chi Zvitema. Pawakabva ipapo chii chakazoitika nengoro yako yemoto? Akabva ndazonorovera. Yakarovera papi uchibva kuKwekwe? Anda kupinda muNorton. Nemo nemo changamire. Zvino mubvunzo wandiri kukubvunza iwewe, ndiri kukubvunzira kuti uzive zvakadi zvakaitika, asi iwewe pakufunga kwako wakafunga kuti murume wako iwewe akakupa chinhu chaida kukuuraya. Sandizvo here zvawakatuka murume wako uchitaura? Ndakatomufonera ndikati asi wakaromba. Ndiri kuda kumudaidza papi pano, sandiro here? Ichokwadi. Ndiri kuda kuti iwe umudaidza auye papi? Auye pano. Pano. Asi unoziva here kuti chakaitika chii? Handizive sekuru. Amai vako vari kupi? Amai ndivavo vagarapo. Nhai muchemberi, ngaisiye matambo ka. Tati ngaisiye chi? Matambo. Edmond mukoma wevana ava ndiwo wamuri kuti ari kuroya, sandizvo here zvamunoudza vana pamunoenda kumasowe imi? Eh, ndizvo zvandonga ndichivaudza. Edmond ndiani wenyu? Tibamukuru. Wari kuti iwo Edmond ndiye ari kuroya vana, sandizvo here? Chokwadi. Muri kuzinzwa here dare uku? Mazinzwa here vazukuru? Wari kuti iwo Edmond ndiye ari kuroya chi vana. Vapatsanurire sekuru. Ndisati ndavapatsanurira, kutaura newe. Tinotenda. Ndoda kutaura newe. Unonditendera nditaure newe? Taurai sekuru. Puwa mic. Mimba yakabva wakaziva kuti yakabva sei? Kwete, ndakangofonera mama ndichiti mama ndazvitakura asi ndoda kuuya kwamuri ikoko. Pane Mhinduro yavo wakakuti iya? Vangonditi chimbomira ndozokuudza kana ndakuda kuti uuye. Sei wakati chimbomira iwe wabva pamiri? Papa, handina kuzoziva kuti vakazviitira. Ndodzoka ndotaura nemi mbuya. Imi ndoda kutaura nemi mbuya. Taurai. Sei muchidaro? Ah, hapana chandomboziva ini. Edmond anoroya? Ndakati ndiye ari kutoroya vana vangu. Edmond anotoroya zvamunoona? Ndiyo ndakatofungira ndiye ari kuroya vana vangu. Machembere, vakomana, ndinokumbirawo mungoti mbichana mbira dzenyu padiki diki, machinda anorwa hondo, padiki padiki diki chaipo chaipo. Ndinoda kumbobvunza vamuchembere. Muchembere hatisi pakurwisana. Asi chatawinga pano, imi chamawinga pano ndechekuti mauya muchiti baba vamukuru vari kuroya. Sandiro here? Hongo. Sandizvo here zvamawinga? Ndizvozvo. Muchiti imimi baba mukuru vari kudii? Vari kuroya. Vachiroya vana vapi? Vana venyu sandivo vana vari apa? Ko hamuchatauri hamuchadaire sei? Ndati havasirivo here vamuri kuti vari kuroya vana ava? Ehe. Asi nyaya iripo ndeyekuti ndoda kuti ndimbokubvunzai nhai muchembere. Pamakarota imimi zingizi muchirirova kudai so makarota hope dzezingizi muchirirova nemaoko enyu richibuda ropa. Hapasiripo here pakamuka mwana uyu asisina mimba? Ichokwadi. Saka ndibaba vangu here vakauya korova zingizi? Handisatombozivi kuti ndivo here kana ndiani, ndikutofungidzira. Ndikutofungidzira kuti ndivo here. Eh, wasikana newe iwe ndiwani uri ani uri muzukuru uri uri chii kuvanhu ava? Ndiani wekupedzisira? Oh. Shinga gotwe mwana oti shinga mwana wedangwe. Wazvinzwa? Handisi kuda kunongedza. Asi munhu ngaangonyarawo ega kana ndataura ndatotaura wani. Hamusi kuzvinzwa here dare? Moda kuti here ndinyatsonongedza chaizvo chaizvo? Hamusi kuzviona here? Ingozvionai mega. Chii chakadai so chokuti amai ava vanowimbisa vana ava kuti baba mukuru vanoroya vanoenda kumasowe Awanoenda kumasowe ava woenda kotaura kuti uyu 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 murume wake akakonzeresa uyu uyu anonzi ndibaba mukuru uyu uyu anonzi ndibaba mukuru zvekare wari kuroya nhai mwanangu ko kutaurira vana chokwadi zvakaipei Ah, hapana chandombozivawo. Mukuzvinzwa here hama? Hanzi hapana chandinodii. Zivawo kuti Ava vari kuramba ka. eh, Muzukuru unonya. Muzukuru pawagara pa unotonya ka. Unoziva here? ah, handitombozive kuti chii chiri kuitika pavana vangu. Nhai dare. Ndatiiko? Ndiri kutiiko? Ndidairei kanokasika ndati ndati. Ngataura vana kachokwadi kawo. Hanzi taurira vana chokwadi. Ah, hapana chondoziva. Soko. Angara. Angara. Endai moteme tsanga iuye pano. Ndiwe here muroora? Atema tsanga ndianiko? Dohanda poi. Ndiwe here muroora? Vatema tsanga ndianiko? Ndiwe here muroora? Vatema tsanga ndianiko? Ndiwe here muroora? Vatema tsanga ndianiko? Ndiwe here muroora? Atema tsanga ndianiko uyu? Ndohanda poi koinde? Watema tsanga ndianiko? Ndiwe here muroora? Watema tsanga ndianiko uyu? Oh, ndiwe here muroora? Oh, watema tsanga ndianiko uyu? Oh, ndiwe here muroora? Oh, watema tsanga ndianiko uyu? Oh, ndiwe sudurukako. Wate Oh, watema tsanga ndianiko? Oh, ndiwe here muroora? Oh, watema tsanga ndianiko? Oh, ndiwe here muroora? Oh, watema tsanga ndianiko? Oh, ndiwe here muroora? Mirai henyu vazukuru. Mirai henyu vazukuru. Hanzi ndibaba mukuru. Hanzi aiwa ka aiwa usiwe ndibaba mukuru. Watema tsanga. Watema tsanga. Wowanda boy. Wowanda boy. Ndiwe muroora. Ndiwe muroora. Watema tsanga. Ndakagadzira Ari kutemei tsanga. Ini ndakagadzira Ari mwana wangu. kuitei? Ndinoda Ndakagadzira kukumbira mwana wangu. kuziva Ini ndakagadzira mwana wangu nyaya iripo. kuti arambe achienda mapirioti arege kuroorwa. Taurai mega. Taura wega iwe. Ndati ndini ndakagadzira mwana wangu kuti asaroorwa, ndakamugadzira kuti arambe achienda mapirioti. Wazviona pakabvira mimba yako iwe. Taurisa. Ndoto upenyu hwangu ndomugariro wandakutongoita ndakutongogara ndiri kumaperiod. Kumasowe kumasowe ndaiti ndikati tiinde kumasowe vaibva vati handei tese wongosvika voti mm, vana vangu vari kuroiwa nabamukuru ivo ndovaibva vasvika voti vana vangu vari kuroiwa nababamukuru. Kuita kuudzira maporofita. Hongu. Kuro kuti wanga wakuhwanda ka? E, taiti tikasvika pamasuwo ibva vatanga kumhanya kutaura kuti vana vangu vari kuroiwa nabamukuru saka ndauya kuti tibatsirwe. Ndiwe here muroora? Watema tsanga ndiani ko? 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 Ndiwe here muroora? Eh, watema tsanga ndiani ko? Ndiwe here muroora? Watema tsanga ndiani ko? Ndiwe here muroora? Ndoda kuti ndikutaurirei chokwadi. Uyu munhu uyu ndiyo nyanya. Iyi ndiyo chi? Nyanya. Akatema tsanga uyu dzemumusha ndiyo nyanya. Ezvi mumadzinza wachawirirane nokuda kwemunhu upi? Sei achidai? Muri kuzvivimba here vana vacho kana kuti muri kuti ndiri kuita maminimini? Muri kuzvivimba here kuti amai venyu muroyi? Ndiye muroyi uyu wamunotsvaga kumasowe nguva nechi nenguva uyu. Takaenda ndotora kuMozambique mushonga nemurume wangu, murume wangu akashaya, tobva tauya nawo tobva tagadzira chii mwana kuti asaroorwa. Kana asina kuzoroorwa musina mukuwasha munoigirwa nani shuga? Handisi kuziva kuti andichitaura nababa kuti tigadzire izvozvo. Baba wacho waripi nhasi manje? Baba wakafa. Ada kunyepa. Ita taura wega kuti wakafamba sei. Taura iwe, taura wega. Baba vakafa, handisi kuziva kuti vakafa nei. Iwe, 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 iwe. Iwe, ndinosimudza here tsanga? Ndati baba vakafa sei? Takaenda kunotora mushonga, mushonga iwoyo ndofunga pamwe ndiwo wakavakanganisa kuti dii vafe. Ndati taura chokwadi. Vakafa nenyaya yemushonga iwoyo. Ita ndakauraya murume. Taura wega vana vachinzwa. Ndakauraya murume. Saka unofambisa vana kumasowe iwe. Uchiwati iwewe. Ndakauraya murume kuti tikadii tibatsira. Baba mukuru ndiwo vari kuroya ngei? Tatafunga tiri bamukuru. Baba wenyu vakauraya naamai wenyu. Ava ndivo vakauraya baba wenyu. Ona vana vakuchema. Wakauraya murume iwe. Taura wega pachena. Kwete taura wega. Ndakauraya murume. Iwe nditorere chisero chiuye pano. Tora chisero chiuye pano ada kunyepa uyu. Ataura chokwadi uyu. Anonyepa. Uvhure gona rangu anonyepa uyu. Akafa. Tachida tazorore. Vhura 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 pakasika tona ari kunyepa uyu. Nyatsa kutaura chokwadi iwe. Ndinotaura chokwadi. Taura chokwadi. Taura chokwadi. Gona ndarivhura. Taura chokwadi. Taura chokwadi ndini ndakauraya. Ndati taura chokwadi. Ndini ndakauraya murume. Wanga wanyangarirwa nei? Ndasingazivi kuti murume anozonakidza kana mwana uyo akaroera uyo mukuwasha here? Ndati mwana uyo akaroera nengoro yake yemoto mukuwasha here? Eh, mukwasha. Iwe, ndati taura chokwadi iwe. Vhura rimwe, vhura rimwe gona uyo ari kunyepera vanhu. Vhura gona. Ndati mwana akaroera ndiye mukuwasha here? Mukwasha. Vhura rimwe, ari kunyepa achataura chokwadi. Vhura rimwe. Ndati mwana akarovera nengoro yake yemoto ndiani? Singazivi kuti anga chii chacha chinetsa kuti arege kudini arege kugarisika nemurume tiita takamushandisa kuti arege kudini kuroorwa bva arovera mukwasha chitaura chitaura wega kuti ndiwe wakakuwadza iwe kuti mwana abve ndakakuwadza ndini ndakakuwadza ndega kuti arege kugara nomurume uri kuzinzwa iwe Vanakirwa nazvo ka ndiamai vako ndibaba mukuru ane mati bamukuru zvino havasiri wera ndivo bamukuru ka ndivo here bamukuru ava ndiani handii mafamba mega mauya pano mega. Mazviona here? Iwe iwe newe newe ndoda kuti baba mukuru wenyu vauye papi? Endai motore baba mukuru wenyu munovenga dzinza renyu nokuda kwenyanya. Inyanya iyi. Iyi. Muroyi uyu. Famba nehama dzavo nekuti tikanga taakumba inenge yatoo nyaya yekuti kwamandiendesa nekuti pane nguva vasingade zvekufamba izvi tisatoita kutovamanikidza kutongoti amai uyai ndinokutengerai zvandida kunokutengerai vanga vasingatode Akuunzai pano ndiyani? Pane musikana akabatsirwawo pano ndiye andidirect akabvira kare achingoti enda ikoko Saka pese apa ndandichingotsvagawo mari ndichiunganidza mari ndingoti ah, mbva ndavakwidza ndati amai chiuyai tiende kwandida kumboti ndinokutengerai zvekuti mudzokere nazvo kumusha. Vambotanga vachiramba vachiramba ndopakuzokwira marumwe zuro ndokuzouya. Saka nhasi tava tangofuma tichiuya kuno. Vanogara kuChimanimani. Chimanimani Chipinge? Hongu. Imi muchigara kupi? KuChitungwiza. Vana ambuya ndinongokumbirawo kuti makadai so musimuke 1 2 3 4 5 namai ava muende kuombera kuseri kudare rangu kwatinokumbirira monokora mhute yamuchaona muye mugadzike apa munzwe zviri apa asi zvapera ini handivasunungure amai ava ava amai ava ndovandisingasunungure manje uyai kuno mai visheyo pano Yai pano munditakurireko mabhodhoro aya. Ndoda kuti mukumbirire muchiisa mhute pasi pemabhodhoro aya. Ava ndivo vasunungure ava. Ava vanofanira kuto dai kwangu kuri kutonzi kuita waifanira kutofa ipapa. Ingawato dai waitofanira kutofira ipapa apa potouya makofi handini mauya kuti munyatsoona kuti idare naika ndaida kuti wafire ipapa apa mondowatakura wakatofa motoenda kunowiga. Simukai simukai vandaverenga posi piri tatu ina shanu awo. Simukai muende makadaro. Iwe gara pasi iwe musikana unochena gara pasi. Iwa vana mbuya nemi amai akacheche endai munokumbira bhodhoro iro mukumbirire ava. Muri kuzviona kuti munochengeta ana amai wenyu muchiti ndi ana amai. Mazviona izvi? Muri kuzviona here? Ah, tiri Ndati mazviona here? Madzudzo achihoro. Zvinonzwisa tsitsi. Tichikumbirawo sekuru kuti hama dzavo dzikwanise kuzviona nekuti isusu hatitode kuonekwa kumusha kwaamai hmm. tichinzi kumusha kwedu kunoshereketwa. Imi ndimi akudzingwa kumusha kwenyu nokuda kweuyu auya dumbu rakadai here? Pauya auya dumbu rakadai here? Muri kuona dumbu razvimba here? Muzukuru, ndoda kuti uzochaya zvakanaka naka waone kuti dumbu iri harina kudai akatongoita zvakaita uyu asi azvimba chi azvimba dumbu aramba wani uyu haana kuramba here paapinda muno inini panapa ndamuti here vakashata asi aramba kauyu zvino anga achirambei ari kuona ndopenga rega ndichinyatsopenga kuti waona kuti ndiri penga udzoke uyu ari madzinza takaberekwa madzinza takaberekwa kuti tisazowa nemhaka tisazowa nemhaka tarisai nhasi uno tarisai nhasi uno muroora uyu muroora uyu akapinda mumusha akapinda mumusha akatambirwa zvakanaka atambirwa zvakanaka atambirwa zvakanaka atambirwa zvakanaka akuisa uyanga akuisa uyanga mumusha maakaroorwa mumusha maakaroorwa kuti nhasi uno nhasi uno pave nechiwengo pave nechiwengo chekuwenga chekuvenga dzinza dzinza revana ava revana ava. vana ava nhasi Vana ava nhasi vari kuti tiri kuwengwa vari kuti tiri kuvengwa kuburikidza kuburikidza kwaamai vavo kwaamai vavo ivo havazizivi Ivo havazivi. vanotoona amai vavo Vanotoona amai vavo semunhu akanaka semunhu akanaka zvino kwete zvino kwete soko soko uyai pano uyai pano uyai pano chimusunungurai uyu anofa anofa uyu dumbu ra tasai mafemere ake Tarisai mafemere ake haachafeme zvakanaka Haachafemi zvakanaka dirai dirai mutei muteyo padumbu rake apa nepamusoro padumbu rake nepamusoro Munoziva zvinoita dhimoni? Munoziva zvinoita dhimoni? Ndoda kuti muzvione. Wada kuti muzvione. Muchaona chirahwe chitsva. Muchaona chirahwe chitsva. Izvozvi mukuona akarara. Izvozvi mukuona akarara. Ndichamubvunza mubvunzo. Vachamubvunza. Muchaona kuti chasiyana nezvandangibvunza. Zvichasiyana nezvanga. Chimuka iwe. Chimuka iwe. Simuka. Gogo. Ndiri kubvunzawo. Vari kubvunzawo. Kwete, all right. Rega nditi amai vangu. Amai vangu. Chatambudza vana ava mama. Vana amai vangu. Amai vangu. Izvozvi dai muri amai vangu. Mazera ayani makangofanira neni. Chatambudza vana ava chii? Handitombozivi kuti chatambudza vana vangu chii. Oh. Iwe unomwa wachi iwe. Ndiri kubvunza vana ava kuti chiri kutambudza vana avo chii? Nditaurirei ka ndipindurei. Handisi kutomboziva kuti chii chiri kutambudza vana vangu. Nhai dare. Soko vana mwenda mberi wana soko uku nemi ana shiri hawasi kuziva here chikutambudza vana amai ava. Koinda waruda kutamba nesa. Ah, alright. Ndochikudzorera here mari yenyu yedare mubve yenyu pano ndikuona kunge mauya zvokuda kundiedza iyi mari yenyu ka chibvai pano. Ndati chiri kutambudza vana ava chii? Huroyi. Wani? Wangu. Ko sei mamusingaudzi vana? Zvavisingaiti kuti ndivaudze kuti vana ava ndini ndiri kudii ndikukanganisai kukuroyai kundiri kukuitai. Muchareurura here kuvana? Eh, ndichareurira. Hama dzenyu padzinouya dzinobvuma here nyaya yenyu? Makavaudza here? Ndodzorera mari yangu mudare. Makavaudza here kuti munoroya? Handina kuvaudza hama dzangu. Endai motora hama dzenyu pano, handipedze nyaya inasi. Tanyeperana here ana mbuya? Ndinongoitonga here kuwana wamukuwasha pasina ana baba wavo? Hazviiti, ngavaende kodaidza hama dza tofamba sei kuitira kuti vanogona kunonoka kutinzwisisa saka kutokumbira mutotitungamirirawo patichasimuka tiendewo kuhama dzedu. Amene ari kuda tsanga asi ndikuda munhu wechikadzi azvipira arove amai vakatatu kumusana kwete kurova mbichana kutorowa chaiko hanzi munhu wechikadzi munhu azvipira ngae aiwa uyo uyo nezvaanoita hazviiti toda mukadzi ari mumba kuti vana vari kushupika musaite zvekutamba kai ndati ngapaite munhu wechikadzi arowe amai ava shamunatwa katatu hanzi kwete dzekubhabhadzira toda urwa huroyi huende kunyatsogura eh. musana chete kuti soro right kandai endai modzoseretsanga kwamaitora Vasikana, muyedzo yenyu yamauya nayo pano yekuvimbisana mega muchivenga baba wenyu, batai mabhodhoro aya musvipire mate, iwape mabhodhoro aya kidhi wape iwe ngawasvipire mate ava vasikana ava kuti ivo pachavo sipai mukati asvipira rimwe rinorada ipaiwe miyedzo yauya nayo wachinyepera baba wavo ava enda mosunungurana nababa wenyu chitanga mafamba rwendo mosunungurana nababa wenyu ndoda kuti mudzoke pano nasekuru wenyu kwete mega uyai nehanzvadzi yaamai avo wasunungura nepai pacha Hanzvadzi yavo iyoyo haitotambiki. Ndozvandinotoseka kuti nemuwiriraniro wanoita Ah, vatotangisa. Chikomana. Chimbomirai. Chikomana, tsvaga chibhodhoro changu muuye nacho pano. Chidiki chacho. Kana mukafamba mukati sekuru vakaromba asi ndoshanda nemudzimu. Hameno zvenyu kwamunoenda. Asi ndikuda kuti uyu kauyu ataure chokwadi nehanzvadzi yake. Hanzvadzi yake wanowirirana nokuti uyu anonyepera hanzvadzi yake uyu kuti inini ndonamata uyu. Ukuona jaketi raauya akapfeka iri. Ichi ijena. Iwe uya kumberi kunoku iwe siya mwana ipa vamwe. Iwewe ipa ipa vamwe wana ndoda kuti uye kunoona. Zvinoita mukadzi uyu itsotsi iri. Iri itsotsi. Ndoda kuti ndikutaure uya uku. Tendera wakadai. Tendera wakadai uye pano. Nyaya zvakambotanga sei zvohuroyi? Zvohuroyi ritori shaviwo unonga usingazivi kuti unonga usingazive sei ko onai onai. Unonga riri shavi. Ndakaripiwa natete vangu. Eh. Ah, ndandiri mwana mudiki. Tapesa apa sei muchinongedzera vana Edmond kuti ndivo vari kuita mabasa akashata imi murimi muri kutambudza vana sei? Ah, munonga muchiziva kuti unonga uri shaya unonga usingazivi kuti ndiwo unonga uchidini uchikonzeresa kuti vana vatambudzike kudaro. Ko, ko sekuru shava panapa vanga vachikubvunzai Vachiramba. Edmond ndiye ari kukuwadza vana ende handisi kuziva zviri kuita vana vangu Musi uya makapudza zingizi rikabuda ropa uyoyo akatanga kutevera kasingapere uyoyo makamuitisa accident maakuti mukuwasha ndiye anga achiita izvozvo zvemuri muri kuzviita munozviitirei munozviitirei Zvinowanika. Shavi irori rehuroyi riri kukupai chii chamuri kushaya panyika chamunozowana kuhuroyi uku? Hapana chandowana siro zvinonga zvichidini inonga riri shavi raunonga wakapiwa navana tete. Saka mwana wenyu paakaita accident dai akafa maifara? Ana mavhiri atinoita navo. Handisingafari. Vakadhakwa. Akaita accident ka. Uyo ari kutevera zviri kasingaperi zviri kufadza here? Aiwa hazvisi kundifadza. Aiwa sekuru ndibvunzirewo kuti ane mwana here? Une mwana iwe? Nekuda kwenyu imi. Ndatone 27 years asina kubata mwana maoko. Mamiscarriage chete nawa. Wari kuti kwanzi ndi baba nguru. Awa. Kototenderereiko nyaya? Vana vacho vari kupi vamaibvisa mudumbu remwana? Ini vanga vachidyiwa. Vanga vachidyiwa neshavi. Taurisai kamuku Vanga vachidyiwa neshavi. Reurovi. Makadya vangani? Two. Chete. Ko vamwe vari kudyiwa nani? Ah, handizivi kuti vari kudyiwa nani pamwe ndini ndiri kudyawo zvangu. Ndiri kuziva two ndakadya. Havasi kuda kunatsa kutaura chokwadi mukuzviona. Nani? Aiwa hama dzavo regai dzive dzizvinzwe. Eh aiwa nga aiwa pakutoda hama dzavo. Murikudya nani? Ndiani mumwe wamunoroya naye? Ah, variko kumaraini, mumaraini. Ndianani? Ihama dzedu. Hamusi kutaura ka hama kutaura vanhu vese raini rese hama dzenyu. Ndikuroya natete vangu variko ndogara navo. Vanonzani? Vanonzi Sima. Munovaziva vanonzi tete Sima imi? Munovaziva here vana? Mumwe futi ndiani? Umwe anonzi Teresa. Saka munoda kupfuurira mberi nekuroya? Ah, ndakuda kutoti shaya iroro nditoona kuti ndingapiwa kundiso here rokuti ripere. Saka sei pamauya pano imimi hamuchinyepera vana ava kuti imimi babamukuru vavo ndo vari kudya vana vachafara here pavachauya pano? Kana tikazodaidza babamukuru handiti ava vana vakumbira hama dzenyu ko pachadaidzwa babamukuru vacho vamuri wanga vamamipomera imimi vana ava kuti ndo vari kuvaroya vanofara here? Havafari. Saka ndo zvamamuchida here kuwana? Naiwe muzukuru, tarisa uone kuti mukati umo wakapfekei. Pane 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 rumwe ruvara mukati wakapfekei. Tarisa mukati meruwara rwuri panze apa wakapfeka ruwara rwechii? Ruchena. Waida kuratidza kuti chii? Kuti nda wasvika pano ndiwachenurawo kuti wakanaka. Ndo ruwara rwakapfeka. Uyai muone, uyai tenderai mungoone zvakapfeka amai ava mukati. Muka iyi hameno ipepo here kana hameno chii yawakapfeka kunze. Wapfeka vhesi yewhite iyi. Makapfeka vhesi munojima here? Handidaireika. Munojima here imimi? Aiwa handijimi. Saka vhesi maipfekerei? Imi vasikana kana makutobva pano endai naamai ndine bathroom riri paseri apa endai navo ikoko mowabvisise vhesi iyoyo moitora mobva maisunga moisiya papi pana mazvinzwa here ngaisare papi Ana asekuru wavo kana vakuuya vaone vhesi ipi? Haisi vhesi bai. Iyi haisi vhesi bai. Pazasi pai mukaita sene jira so rakasungwa so remafuko evanhu vakauraya amai. Vakauraya vanhu vakawanda. Asi wane kacheche kari kuvatambudza ava. Kavakauraya. Dai dai. Makaziva here? Hongu. Mwana wani? Mwana womwana wangu. Upi? Musikana. Uyo akaita miscarriage. Kari kuuya kachiti chii? Kari kuuya kuhope. Kachiti chii? Kachindishungurudza. Ndikubvunza kuti kachiti chii? Havatauri. Izvo zvinhu ndizongotendera kudai. Anokushungurudza mupfungwa mangu. Uzinzwa here musikana? Eh, makabatwa dzinza risingabatwe ka? Hongu. Eh, ndosaka ari kukunetsai. Saka muda kuti chii kuvana venyu vamakaitira utsinya? Ndotokumbirawo asekuru kuti vavasunungurewo. Imimi mega sekuru vasipo ava. Eh, Muda one kuti zvikuita chii apa kuvana paamai ava. venyu? Vana venyu Uri neutsinye kuita hwavakaitira. Mbuya, manjaro, uyai kuno. Zvikuita ana ava. Iwe unoroverei? Garai apa mungoona chete. Makamborohwa neapa zvakadai. Uyu ava anoona kusvika kumba wakafa. Tasai mwana zvikuita apa. Mubona? Hamusi vakumbira ruregerero vana. Ngavasunungure vhesi imi vana amai mukaregera amai vakaenda nevhesi iyi kai. Kana newe iwewe ucharamba uchingopfirwa nevana. Bvisai amai vava vhesi iri mukati muisunge dare kwangu kuseri iyi vhesi. Bvisai vhesi iyoyo isare pano. Imbotaurai mega zvamakazozviri mukati mehembe dzenyu. Yakuno mukomana uya pano. Tenderedza musoro wawo chikuchikudza kudai. Kuchikudza chete musoro iwoyo uyo chitenderedza. Muri kumberi here mukoma tarisai zvikuita ana. Ramba uchidaro. Ramba uchidaro chete. Chakutaurira kuti zvakwana. Chivhara ichi edi, vhara ichi. Kana mukati ndakaromba, ah, handina kuromba, asi ndoda kuti muone chete nyaya dziri apa idzi. Ndipe kuno. Two. Oh, zvakanaka. Gara ako pasi mwana wangu. Gara pasi. Iwe pawakadaidzwa nababa mukuru wako iwe vari kunzi wakaromba ava wakati kudii? Ndakaramba kuenda ikoko. Sei wakaramba? Tainzi namama ndo tainzi namama ndo muroyi ndo munhu ari kutikonzeresa kuti tiite zvatikuita. Sei wakaudza mwana uyu kuti mubamukuru uroyi wakadii kungomutaurira wega kuti unoroya iwewe? Wazviona mwanangu? Ah, ndazviona ndakutokumbira kusunungura. Akaipa ndiani? Ndiamaya. Svike kuhama dzavo amai. Taurai mese pamwe chete zvamuda kutaura ini handina basa nazvo. Taurai. Tinoda kuti tisvike kuhama dzavo amai. Touya panapa wojekesera nehama dzavo. Kuita kuti kana vazofa hatidi twazoti takavananga huroyi. Aiwa, hamusiri mavananga. Ivo ngavagara vachizviziva. Sekuru ndovavaita sei? Chakuitika sekuru hatichamboziviwo mukomana akurova futi mai hatichambozivi kuti chii chiri kuitika. Saka Aiwa, muri kuenda imimi konyepera munhu asina mhaka. Saka ngawarohwe stereki. Ngo eh eh ngaitoitika zvokuti dhu. Patatoya panapa nguva yacho vari kufambira nyaya yekuti vari kurohwa nemukomana. Ndo nyaya yangu ada kutanga kuri. Waiona saka ungaida kundiprofitisa zvako zvaunoda iwe. Ndo zvavanongoita. Aiwa ka, aiwa. Imi menda mabvisa vhesi iri mukati. Ndati chi? Vhesi iri pai? Iri mukati umu. Bvisai vhesi muisunge. Ana amai, hey uko. Musaregere kusunga vhesi iri pakati nepai? Nepakati. Ngaisare papi? Ngarege kuenda nayo vhesi iyi yaanayo mukati iyi. Chibvisai. Uri kuona pane buri apa? Mushonga uri unofema. Unoita sei? Eh, imi mukavhura kudai so. Motora apa mopanana munhu wese abata vhesi iyoyo ngaazore mushonga wemaoko dai oti o. Vanokupedza nyama. Vanozora maoko obva wadai. Vanotanga vatobvisa vhesi zvakanaka. Aiwa, bvisai vhesi. Mabvisa vhesi mobva maisunga. Maisunga motora mushonga uyo mobva madaiwo. Mozora zora maoko mobva madai. Kurasa so mhepo dzavo ava. Moisiya iri kupi? Iri ikoko ava vanoroya. Vanokupedza ya. Hauchanyara manje maziso aita kunga nyimo. Nyatsotaura chokwadi mbuya. Zvaonekwa sekuru. Zvaonekwa shava. Vari kunze uko vazviona, vazviziva kuti varoyi pano haikudai panze. Budai panze nemwana, budai panze nemwana. Yakatonyanya. Vari kunze vazviziva kuti sekuru eh, havana tsitsi nemuroyi. Tinotenda naizvozvo. Vazukuru vari kunzoko vangada kungoziva kuti mamwe vari kunetseka nezviri kuvanetsa muupenyu vangangoda kubatsirwa mudare rino vazukuru vanenge vachitambudzikwa nematambudziko akaita sei. Nhasi maita munyama. Akagara pano haasi sekuru. Ndimbuya ava. Anzou. Achihoro. Ndiwo akagara papi? Sekuru mhofu vanouya. Ndianzou wari pano. Ndiwo akagara pano machembere pasi pei? Pemvura. Hapana chiri pasi pemvura chisingadi chisingaoneke. Chatakutaura ndechekuti inini kutangira kuvakadzi varume wane wane matare epasi pemvura ndiri pano. Ndochekutanga. Chechipiri wasikaroorwi ndiri papi wasingaroore ndiri papi wanonetseka nemweya yemadzinza yacho ndiri papi vazinzwa here muzukuru nevaye vanoti pfuma dzavo vari kushanda vachiita pfuma dzakawanda asi chadzinobuda hapana ndiri papi tinozoenda hedu kumakensa nekuzvimwewo vanonetseka nezvidhoma zvinouya zvinoba mari ndiri papi handina hondo asi chandinoda ndizvo zvidhoma zvacho ka ini zvidhoma ukaona panobatwa nyaya yakadai ko chidhoma chinomira papi chikwambo chinomira papi nyoka inotora mari inomira papi ngavaende kunoromba uko kana zvakupisa ndii ndinodzima ndii ndinodi e ndinodzima panopisa kumwe ndekupi muzimbabwe kana kunigeria kana kughana ndekupi kumwe ndepapi ndepano andirwe newamwe wangu wanoita basa randinoita ishamwari dza dzangu dzinobatsirawo pakurwisa mweya yatiri kurwa nani nayo arwawo atsunya arwa asi pano vakuru vanozorwisa vachitanga nokupedzesa nevamwe vanenge vachiona apa vanotoziva kuti vakuru varipo vanotanga nokudii nokupedzesa hatirwe nevamwe Tatenda, ndicharamba ndichiuya kuti nyika izive kuti basa ramunoita rakakura zvakadii. Aiwa, ini chandinoda ndingode kuti uuye muzukuru wanyangadza. Musi waunouya uya nemhuri inoti tine dambudziko, asi wasakuudze dambudziko rani ravo, totanga toritaura papi pano. Ngavarege kutokuudza dambudziko rani ravo, wangouya kuti tine dambudziko toda kuenda kuna sekuru, watanga kuzvionera papi pano. Kana n'anga dzacho ngadziuyewo zvekare toda kumboedza sekuru wazvionere papi pano. Wauya wasina kupfeka kun'anga wangouye sevanhu apa, uchazoziva kuti iyi n'anga, uyu mupurisa, uyu ndigadhi, uyu ndichakati, uchazvizivira papi? Ndatenda hangu. Aiwa, vazukuru vari kushupika tinavo, tinouya navo. Ndatenda nekutendera tipinde mudare renyu. Ndatenda nekuda kusunungura kwamuri kuita mhuri yeZimbabwe. Zvakanaka muchembere. Ndinotenda.